name. You from me interview. What am I drugs here? Kwazi. Ndonzi. Wona mtoriro. Level away the mtoriro. Oye mudzoka kuti anochita chine changa mwenda kwa. Na ibro mulale. Auchari wani futi yaji. Unozoti. Sadari. Chigo. Andizidi. Uzidi. Sawa ujafanya magari. Ujamete. Magari. Dombo ja serini. Dombo ja serini. Iyo sadari. Sadari. Anditi kana kuzwa muchaya. Anditi. Dombo. Ojaro. Anditi munizana. Dombo ngandole zvidombo. Iyo mafuta zore ndabuwa. Mafuta zore. Njakukugira magaba nayo ndinosanganisa ndingataura izvozvo ndinosanganisa ende zveshuka kandi kutokudza anotogara umwe but madrawing aurera vanhu avo chinyembedza kurupenga kudrowa ndi aneka dakuwana nokufara nasafari ndida kuoneroka futi vanonifari vanada kufly kai nofly here so nofly here nofly aburuzura chiku chineka ndakuzora nemafuta andinosanganisa chiko kobale plastic yoro ndichakuigira kuplastic ndiri nechiro zo aumade aumade mai kwete plastic rini chi irokabate otamba nari vandidoma mune mafuta ndinomasanganisa aya ndekuti zvinozoka uzozvitaza mangwana kuti zvandinoita ndinoda izo uzone ndinoserewo ndakaderemba nditi ndakafara direct oize dara ubedini oize zvirozvizvi dara vamutara mimika ndimemanja samasofa kuwa akazoya sikuna mamwe anokuna vari panze ndindonga ari mudhara ndakati ndakambavunzira muchamada here kuti mani manyowani asina kuemurekisa Jumare. Ramona ina por aí. Isso é uma não. Você vê isso aí? Você gosta do mundo. Exato. Qual é o lente do laço na mão? Vou pegar nessa feliz serva. Vamos. Iwe. Vamos bem. Jenai, não vou bem. Jenai, gas. Nengo kashaya. Ndogara mainini vangu vanogara kuno. Mai yangu akashaya. Dodori cheve. But many now tundibatsira yangu 3 piece nambo kuti. 3 piece ukona master 3 piece. Ozoti icho chimama chakapindirwa zvanzi. Chakadairo. Chena imuni. Vanhu ndakakura nawo vachindirera ini. Tambo dzako meno ndinozodzidezi. Nduburi zvinezvo 3 piece utapinza baba. 3 piece. Auyine style 3 piece. Ni yele. Haunasira mbona va drop 3 piece. Drop 3 piece. Even musoro cheni. It's kind of thing yakadai. Zvino ai zvodwenda sasa ndizodwa. My drawings ane vanhu vanenge vakatodrowerwa izvozvo. Utazve 3 piece vati musoro vati drop. Zvakana ndakarukwa nini unozonzi ndakatoti ndigerwa ndakona bvudzi rangu ebe andati ndigerwa ndotangiza kuti vanokuzotra carrot yangu Utara 3 piece. Iwo kutondijera Yo utondrowa kutondijera muchandifunga zvenyu ndikudrowa zvenyu but muchandifunga guys titokufunga bozopenga ndinofunga ndikupenga musamundida venyu munozondipengesa tombotope mari business aiwa ndiri kubvunza kuti tombotope mari business wambozvitrai wangu mari yafuta arumwemoka uzvine ndiyo mari ndiyo mari wokuenda babai babai ndinoenda kupi kubvunzo kumba kwenyu kumba kwenyu
mati chine sende mwandiyo yapanenge pane vanhu toda kubvunza kugwara Google. Iwo kuna zisipo. siko Google vapo una. iwo unchiridzireyo Ni? sadari Bozwi. apo kunituta sadari Anoda kuzura uda kuonera anoda kuzura. Unoda kuzura mafuta uone. chine bo boy mapusha wangu mweza kwa mweza mapusha wangu mweza andikuona kutotanga mapishi ni mapusha wangu chini mamisa zviri wewe ufunzo je kusekerera mapusha mapusha manyowana asi takafeka wana ndi iyo kubula mapusha wana ndiro mapusha mkumaranga oje rivane nyana we akamuba mpinda mumbe mwana Ndione wanaira. Awaraba. Awa. Sabo. ndinoona ina ndinotaura zviranzeye kuona kuona hapana zvandinotaurirwa ini ndinobvisa kuti zvipuku zvinouya na6 zvichidzokera na5 hapana zvandinotaurirwa wanzi saka kuda kuzanzeye chichi anzi kuona kuona time yabuda 6 ndoti 5 o'clock ona vanenge vanotoziya vatosuka maplates Ribenye kwadi kupi. Kupi. Nyebe kupi. Taura kwakazona. Kwadi zvinoena 6 zokera na 5. mapusha wangu ayo chintocha zvakadai ndinabara doji ndani mapusha wangu Chama kuda jambo zisiko ilo drodro mapusha wangu siko tambo zvandapinza bozwa zvinge mapusha wangu is this the land zviba tu So ngidiwiza. Umbera range zosaka. zozo zadaro baba mapusha mwani wotora mapusha wangu wotora this is the land land zvinopindira pa mapusha wangu land ni mapusha zvipinda choma na land yangu chisira shika na mapusha ndingi jere sa usasangazo this is the land mapusha wangu land ichi mapusha wangu mapusha wangu ndinga land anda mai $10 10 yes labda saka inotoa $10 kwa sababu $10 yacho usawepa na mafuta kana usina $10 kana mapusha wangu usawepa na mafuta iwe ji lumbora kwa mwore wewe pana mwana achauya enda bude do buda enda ano wajoy vura do bude wende moyo chi mapusha nene ndiye kwairwera kupiwa pana pa kubhema bhesa ku Geneva Oyo zaichi iyo chiro sorry danga sorry chi mapusha wangu ari kupi Aya so. zanokuziya sorry yes uvanudza makore nduze mana napusha ndupe nduze mana napusha nduze mana napusha ndopiwa pasina iwewe ndatikono chipangwa ini ndakakuza kudhara ndakati ranga andikono tibvera wechowedza pangwacho nini zvamunhu zvakachivanhu usadaro ranga sarambochidaro ndisikuzvida wanuziranga pachima mapusha wangu pachima mvura kunaya iwedzi kunaiwa dzima kwa wana nyama dzokupinda dzadzima mapusha wangu mbawawina ndaronetsa niyo manje mapusha ndikuzvinzwa mapusha wangu ari kupi ndikukuidzirai anani nduze mana ndopiwa chine nduze mana napusha wangu ndopiwa nduze mana ndati nini kone nini andina kuramba but Abara muna toranya yako. Bara muna. Munupi iwe. Parimo pona sia. Zbo. Anodu nena 6 ile. vanhu vakafanana muzochiita vanhu vanozodinanzema mbuzonani aboyona kune vanhu paupenyu vanopfeka vafananawo unogona chigara vose saka mukusangana unozoti ndogona kubatanidza vazizi so vanhu vakatamba vese vanopedza vafanana pambacho ndikukuudza Saka kuti chewa tichafura bachi chadibura. chibongo Aba ndi kuti bachi aba kufungira kwe. kana ndakadaisoka pane kawaka ndangona kandaisoka
chichocho chi inenge imbwa aminoti inenge bere aminoti ndizvozvo musadaro kupenga kazipenga chine hatambo tiri kupengesa tangobvunza chati gwachi hapana iwe ndoti wachiona chati hwa handizi ndinoziva ndoziva chii chandinoziva waona iwewe sati kuti chicha waona chotogunda kumakuwa nde mazvano vanhu vakuzoenda kumakuwa iwe donoite makuwa mupfegemu chi anoita mari nchokwadi kuita mari yeiko bari yosona imapusha mapusha yangu mari wakuona ndida mapusha yangu kufuna kule sine funemu unzofuna kuti mina kwari kupi musikana anondimudai ndati ari kupi ari kudichinera zvese zvokuitika haasi kumbo kuzoti mukoma apa tambo dzatacha haasi kumbo kuadvaisa kuti siya dombo achitonyora mabhuku achitonitarisa song yawo iti inonzi zvipa tuneze neze ndakuzozvipa tu wasaina mapusha angu usadzoke pana andini iwani tu imwe yacho nendendaito kupengesa uchifa kwadzoka kununga chine iyo ndezi saka zvinhu izvozvoka ufana kuchita izvezvi saka handisi kumba boys makunichipisa ndizoti ndakambona mutaundi ndambokuza nyika ndakaenda mutaundi tandiri munhuwo ndakaenda nekombi andisi ndambokuza nyika takatinzi taenda mutaundi zvazvaitika ndezveti vakomana vavo ndakasangana navo ndaibva kuchituwini chinai handisi kunyeba musatauri dauziye nguva dziri nguva dzinodzi amana musasirikeni ndati tatonzwa taura inini pandirika zvihombe munonga ndokunyeperi saka noziye ndinozire chitaura nyako zvadaro uri mutauni wachitubu uri munowa tisi tikutaura neiwani zvadaro ndokubva iyo nyako ndeunyepha yekufunga hamisi ataure kana angamira ndaiva kuningiri kuchitubu kuchitubu ndakufamba kwekuva ndakufara mupampamba so panoipeoke pemushamwari yangu so pandakasiya kedhaso ndaona kedhasisi anambogara anopambopuwa dombo neboys mahits pandaenda ina handikwanzororara kuaa pandaenda taura ako ndinda kuinzwa taura ako wapire dombo bvaida sei vandaenda ndaenda kudaro ndakutofamba baibe ndapa akati kaenda tese akatangani padhola handisibata mari yako avhazi ndii chindipa mari yatakamira panapaka inini ndinozikanwa nevanhu kuti ndinoita se ndinoba saka iwo totitamitakamira panapa yongoita kunge munhu anonodachi ini hanondodza ndakangochidhuma ndega kuzvakaita saka pandanda kuenda bebe saka moto dzaingopfurirwe nemota hombe idzinimboii iwe rakamirara kwazongoimwe kombi inge nokumana tu drive ataura ko ndakateerera asi ndimongomona isuzu aiyo mani taura kanzwa akateerera ndikukutaurira kandozvazvakaita kavhaya kombi nakumana tu bvaira sei waya kombi tisvaii vanhu vese unotamba navo nevanhu vese unoita navo titoti tese pakufamba muzomboita ndonyeberei tichitofamba tese pane tisikatoziva
muzvizivi ndikukudzei inoitika ngorudzi muzvizivi akati hanzi yemashwedi chikuenda kumashwedi tiendeswa kumashwedi daro aisatiwo muchaikuenda ndikati muda kunondiwidza mugomba ndikakuziya ndikutoteerera hatisisu mani zvadaro ndokubva vakomana vairana vakomana vaimanje zvavakabva vazoita muromo upike hembe kutaura uchisa enjiziya kuti majena ndati muromo umire taura zvautanyaya ungori kutaura kuita time mashwede motika yachibva bomwereja fiyo yapinda fiyo yachishiya zvezvafiyo zvadaro ndobva vakomana yacho vakomana yacho vakaita ndoti tinokusiya kumba here ndakataenda chandodibeti saka tikiti tikuziva ndinafanira kuwandisa antondoyongo ndakaboswa musoro saka kunzori ngeri sandi ndeyeri kuti ndichokumerera zvezvipuku ndakatozera ndega hazvakumena nedhizi rakaitoitewo hazvakandiadzisina nokumutu abada kuti hana yangu nazorwamusatya ini unzo kuenda nawo pachinenge ashasa zvinhu hana yangu yakarova inokwira akasarova ndoenda kufunga kuti asi ndiwo ndafanekubaya vanhu ndokakatozvizvinokunanobaya unga mwati ndotamba nawo ndakatara ini zvizive zvadaro azvadaro bebi saka manje vakomana vakabva ndakandati vakati adomutora vasikana asi adomutora hama dzangu here zvipuku unoza zvinogonoitika vanhu vanogona kudziswa zvinhu auzivi atanga kuti madrugs zvinoitika iyo vanodzika vanhu munhu anochinjwa zvadaro vanodzoka ndopa zvadaro akabva kuuya no pakatanga pauya kamota kanenge kaile karivanza zvandichouya kana mundaraunda utoende nawo ndakachana kakomana kunochekeresa unzwa ndanyarara ndasikana nawo angati kwemimi asi mapepa acho ndiyenyu here asi zvikanzaya padheni vedu vane pati chichandiyonowa mabhiyazi ndati mbemwa padheni sha ndofamba kudzokera kachikuda kunisodhiti zvakanzakana vanhu vati asi pamwe ndangozonyepoti ndandibodhini chichini ndenda kutotsvaga imwe nyaya nditovaudza kavenda ndenda kutsvaga imwe nyaya because azvitombodimao sokunokusiya vakuti padhiti tuzozvikonepa ndakaaazvishuka vakazoyeinowa manje ininditauraiso waiziya ndikutaura pandakaona nowa ndakati vanodza mota dzezinoendesa vanhu makoza vanowee zvangu ini mwari takuendeswa unzwa kupinda deso akanditi uyeone muna natasha ndakutogairawo natasha ikona flex kondaenda kabebi ndikutunonona mwafesi ndandafunga maine mangu so vashaya vainzi mamajojini ndikandakaona kuti vachifanizi mamwe alindewo linde wacho aigara kusii zvakaitika ini ndaigara vano kusiku nemwabebi noti gogo vakazofa gogo wacho vakazofa gogo wacho lindewo kafa angoendawo saka mukukura kwake lindewo zvagara iunzi lindewo zvachi ndandadzi isu stichinzwakanya trouble yazvori mafeministis inzochenaiwo uyo mazivise mabati ininione munhu mabati uye tinonzwa kuchikoro uye tuvakomana uye manje lindewo manje yesitaini saka anoza iyoyo mafi ndinova
yemafevha ndinogona vati mama mazoiti ndizizvotinoti vanonditi nditsumwa zvangona vanonditi magwati vanotipisa iwo sadaro iwo magwati api magwati ndifuna kuti mwana ari kutonhorwa kusangana mira ndinochida kugadzira fimu rangu ndozvandinoita mwaendaemafimu amanga vanotoziva kuti ndichiona amanga vanoziva chiwana chemudumbo ati zvangu zvakanzi zvinondogadzira zvadaro amana musadaro munozva ndichisa kubuda isine mafanidzo enyaya yekutamba nayo zvakaitika nyaya ndikutaura nowai yepanoizose patiketi yakaramba vakabvamunisha space munu madesi handidedese shire handitanya zvadaro adedeti ndakadai ndaonoti ingwane mazhinji manje simunhu waiza nyaya dzinototaurika waize munhu maipi vakabva uyu kuti inini ndotora mangwari iwe zvetivanheseti iwe mwana nemawanu ndingomuchizive ndakamborohwa zvangu kawana isu zvenavo andakara mukadzi yamapurisa raiti handinoziva notadza kwatiita ngodhipisirana takuti iwe ndezvinhu zvinoita mwana ari panguva chinozoti zvadani vanosiya pakona spaceman amazhinji vangachakufunga kutoti ndakadaidakadaidakadaidakadaidai akangwacho anaona zvinobasi tanowaizitwa mutauni ndakangozongwerera ndasvika munhu usiri muziro mbazi nyararero kunazvokutaurira ini ndikufanira kutombobasirwa chaiko ndakatonomasi wendozvisungira because handizvinhu handizvinhu zvazvo zvesvitika kalife yangu kunzi munhu upenyu hwangu kuti ndega ndikuzviona ndega kunzi munhu ndakambozvimamira ndakambodikadhoti dakuzenga neumba kwedu muningi wangu akauya achilodhesa mamuvi dakuti umuvha unzotisisoka wadya isipo wanzwa tindandiri pakosi napitenge pamberi pamufane chimunhu chaitaura zvinotyisa ivo hapana chimunhu chenichiripo ndinoitopengo zvaunditora ndastanzi pana yombotyisa hapana hapana ndodonyeba waiza kana vatoipera zvimaretishokozvinzi ndaibva ndangofila kapeni kacho mutonge kovana uye mwana wanu waiza because kwedu kune mabheji ina zvinoita ndinonafungai azvitodzosere timbo ranamai vacho emafaira timboona timbonoti kana vasikana kana vanhu vakura town akamatafa tintown wacho manje unozoti ndakavatotodzigara mumberi nababangu naisopa kumashure unasikana tu inhasi ngatya ndisi kuramba kutidaiti asi kumashure ndakuita pamwera weitafiwanomurera ndafunga ndikunyepera ndafunga made wrong points kumera ina mamwe walimbiwavo ava ndingati ndiyo but ndaka yangu yandinoita ingoti kana ivhimuribhawo ndingati oise kwanzi wakatiza murume nyeye dombo hanzi watiza murume wako chitorwa dombo ura pati aiko mwari muchazvigadzira ndibhoi akadzigadzirike bhozi zvinenhari zvinoabhandiko naamabhandiko ngarawedombo inosowamaita basa zvamukuvei isikanenyorero zvonekandikonodzara